akaroa mwana wake. Aroa mwana wake utomzika kumba kwao. Uchuya kumba kwangu. Oya kumba kwangu. Ndakaenda kumba kwa weni. Ndichoti uyamtule mwana wenyu kumba kwangu. Abana kuya. Right. Ndilo situma fiti mtsikana maini mawoyo wao. Yat ene mundu zoti ngoya batule mwana wabo kuno. Abana kuya. Aende kwasika kupota. Azana basa naye ndakamdzinga inini. Pakamdzinga baba ngati asi mwana wangu. Anchamuti pamba pangu akaroana pakamurowa baba. Saka adaro ukuthi andisikuya kumtora andisimuda ndoda mwana wangu. Mapira dari muchichi. Ini ndi andakukira dani. Nyeketa nyaya yakauya social worker. Baba vaenda ku social worker vachichema kuti vakagara nemwana wabereki vati havasi kutadza tambira mwana. Saka ku social worker amushuwa kwakazobuda nyaya dzekuti baba hakunoku vanotaura kuti mwana Facebook yayo haasi mwana wavo. Uyapunda. Bana. Awachisha kwa. Ndikuzama sana ngachezeza Sikaibu sana. chaura mukabasi. Right. Mumombe ba. Mwana ndaure. Nyama chezero wa polisi kwa mshezwa. Nyai mwana. Mwana. No baba wale. Mwana ukara kundiwa. Kwasekuru wake Hamza gapi. takanetsa ndaipamba kunomuona Aya kurowa. Akura sembo. Aka kampana. Iyo yakune. Yakune bana. Siabek. Ha? Zvinoiti zvinowatadza kwavarera zvakanaka nokuti usaira ozo anobvasa munhu wakauya nesimbi saka simbi mwana wangu rirai ava ndiani wako ndibaba unodzidza ku wadzanaye high school uenda kwa ava unoazi ndiani wako wakavarwisaka ngazi vanga vavarwisa wakwatema musoro Taurisa taura vainetsana namama waedza kutakanura ndosaka ndakati ukawoi usisisinzemavaiti mwana angabvo ndakaona kagara ndonombobudisa munhu vaita sei vairovana airova mumwe ndiani ndibaba saka uda kutakanura amai mazvinzwa baba unonyora pasi ukaneti zvinonyadzisa azvinyadzisa ndani zvivakera zvemukadzi kurova mukadzi zvinonyadzisa unyara unyara mwana wako unotora rei zvira kukata nyaya dzinonyadzisa dzichishoma nhasi unoti kudii naacha ndinobata maissues andikuziacha anorwadza tinoti zvavangu ndinoti baba zvakaitika ndiregerere andizvinomakudzira wandigonera unozota watotira nyaya baba ndiregerere zviso zvakaitika ndizikurenyadzikure iwe baba vairova mama kasi wakavarova uchapedzisa nemuongo wenyaya kasi wakavarova izvozvo enda kuna baba unoregera enda baba wako kabatirwa kuna sitaura nao batarwa kurovama
Mbera shamwe zvawaita kuno. Sumuka wenogarawo. Sasa ndikuona mabereka. Ndiro panzi. Ada kutora nyaya. Chinda panzi. Sumuka mkuru wangu. Sumuka enda panzi. Pana Futa ambassador. apa pande wao. Baba. Sumuka hizi. Taura kuzivia. Idzi azizenisi. Anditi. Ndizozo. Wewe nasi mungu wako. Amnguru kudai panzi. Panzi. Masala di mana? Damai Sing nawe. dodzi. Ukubaze paulezi. Paulezi ukubaze. Chitaura wewe. Takuisa kuteera kuchidza mukadzi wako zvawakamutadzira kana zvavakutadza. Ya, pandakareswa ndikuti mwana aso. Nyaya yanogara akagurukira. Mukadzi mwana ndowani? Mwana Mwana ndowawo. Sure. kuti kurwadzisa bhozi kakabvira kari kadiki kokota mukura kakuziwa kanobata mashoko simbi Imosva yana. Mama kuisana. ya imhosva yekuti tinenge takuwisana but ini ndikada kuti nditaure zvinonzi wakagara wataura kuti ndinzwa Karerero ya kwakuita mwana Mira. kuti ukaera waburitsa mazwi uwane kuti mwana hasi wangu uchituka uchishandisa izwi roro kuti rikurerere mwana iyeye chawaita iwewe kana usingagutsikana mazwana kuchanetsa maifanira kutsvaga kuti chii kana kubvunza vanhu zvingandibatsire kuti ndizive kuti mwana wangu ndezvipi kana kuti muromo wako ndio uchaita kuti vanhu vese vazive kuti mwana hasi wangu ndataura zvirwere zvakadai imba iyoyo inogara muchirwa chete nekuti uya pamwe anenge ane chokwadi kuziva kuti mwana ndowani ndowako ipapo tsvaga kana kuda kutsvaga kuziva kuti mwana uyu ndowani unoenda kumatext ubatsirwa kuti mwana ndowako here kana kuti urombe hwomumusha here kana kuti pane zviri paari here zvomumusha watanga waziva nokuti iwe pfungwa dzako dzenzi pamweya yekumusha kwake ivisa Asi kwa hiyo mwenye mshibori, mwenye mshirigirei. Uruwamu zote mwosha kwa mama. kunyika tena imhosva ikadzaro ingaita kubvunza samusha iwewe zvawakanga waramira tezera mwana wako waida kuti vaite sei panozvanoita here kumuzukuru wako kuti azonetsana newe baba vakutezera ngwazi wako akatizira kuzvipotera kuti chiya uzotora mwana wako uramotora mwana wako waida kuti zviitwe sei pakati vakauya kudautara ndimaini ndakavabvunza ndikati kuna maini nyaya iyi makauya nezuva mainzwa nani tumwa kumba ndati nauye kumba natumwa kumba hazvigoni kuti tigare nedivi rino chete pasino panguva hatongeki ndipandakataura kuti hatongeki zviti vanozozvizwawo kumba kuti makandigadzira dare kuri kumakanditonga vanozoti akoyese iwoyo zviva kuti isusu hatisvaderi vako Alright, ndambokada kateshoti iwewe mwana atiza kumba kwako mwana wako aenda kumba kwatezva dare inogadzwa ndako atezva akachengeta mwana wewe zvokuti mukwacho zvokutori mwana wako ipakazakaririkira ngoita dara
ayo apa pana dai rakagadzikwa pati matauro akaita maini kumba kutaura patano kwakwakumba kwangu kwaenda kwangu katumwa na baba matauro kana papezera kwakati ndakatuma mwana aniti ndinotaura chiti autori mwana wako vanhu vekutauri nyaya yekutori chiti mwana wako iwo nobvata zviti rakariita riripi nokuti mwana agara mbokatezva waifa kutera kwatezva baba mwana auya kwate kupotera akapota kupotera mwana asi kuva ati abva kwauri konzero chaitika ndekuti nyaya kwakaita so bvari mudiki utaurira bvari mudiki mukarovana zvezvo muna achiona aiva nemhono dzake mufana nokuti akupindira nyaya yamai nechikodzo chakwewo ndiwadira chaiwo ugadzira imba yako daiwo ukazichina kuti ndozoita mwana uyu ukaziva kuti ari kupinda because anenge aona amai vakuchema anobva arwadzwa manje obva auya kusoti ndingaite sei haagoni kuchedza mumurinde kuti yamuchava neumba kwangu amai vangu vakuti ari kurohwa anobva achaitira nguva yedu oita zvinhu zvimba ndakaitofundidza mwana atokumbira rege atotenga chifi kumushu maburitsa atezvara vake muno nekuti mwana wako anga achirambira atezva kureva kuti akatoudza atezvaro vake kuti mwana uyu makakubereka nemwana wenyu saka ndinotanga kuti ngandauita chifa ndokuritsa atezvaro vako muno mukati memba inei wakadaisva mwanangu kutaura ikoko nyangwe uri kuchipingi nyangwe uri muvhinduri nyangwe uri chii kundopa kumakisenduro atidaro ndokuti wakatonanga atezvara ukombe nemwana wavo kuti asi wangu ndiyeweiti nemwana wenyu ndinobva ndawedzera kuti iye ipapo zviro kumbobuda muno andi muri vaviri muri murume nemukadzi izwi rokuti ivo mwana haasi wako iwewo ukariwana ndaupindura ipindura tiuzoshama muromo kuti uyu mwana wayo mukadzi wana haasi wangu wakanga wazvitora pasi saka uyu akadaro futi atamaoko oti futi haasi wangu nokuti wangu hadaro wangu wachida kuti wana adaro kwanisa ore amai avo wakatorera wadana saka ukutanga mukadzi wamutorera momo kozi kana iri imba yako ndondiva nerizini kuti unge akatadza kutaura nedzima yako amai daidza mwana tikari naye basi utaura unanguva nemwana wako unoshanda pane maini pamba ipapakilini muchaina kudenyi naini yacho ora mwana achizvaravo mwana mishanda misi aingozvita zvimazorezi nangoda zvangounogaraiko nokucheza kuna 3 months 2 months ari kwiko sangangoda unanguva nemwana anogara angogara angori kwiko zvasimuchita mazuva ese sore changamiri ndinoda kungoti rinoriite chiedza nyaya iyi ngati yakaenda social pamwe pacho mai avo ndauti vakubudisa taura nenyaya yekuti mwana uyu ndiri kusocial welfare ndichitarisana nzira yacho yechii zvainzi mwana uyu akatotanga kutoudzwa kuti hazi wangu asati atombovana asati atomboziva endi mwana uyu aanobhoendera pana mbuya vake unotanga ona vamwe vazukuru anoudzwa nanambuya kuti harusi muzukuru wepapi wepani saka mwana uyu kachangamiri baba wanda unyatsokuomekedza mwana uyu ndinotaura izvozvo ndiani kumuri kwani kuri murume mwana uyu akatokanganisika zvakanyanya zvokuti mwana iyeyika akasatotorwa zvakanaka andodambudziko neramangwana nezvaakatotakura nyama nepfungwa dzaanazo nekuti izvezvi zvaane 16 years kana kusiukanganisa mudoro zvakatoso zvaofa but zvakatotanga anzi ari kuma 3-4 months inozonana chakazvikachakana uyu ngaatsvake
kuti mwana shuwa ndowake andine mwana mukati pabviswe mweya kana veukama vakanga vanzwa mashoko aya vanga vakufamba nawo nokuti munogona kuti shoko rikapinda muukama iwo unonyarara asi veukama vanenge vakufamba neshoko ivo Daidza mai mukomana. iwo usingazivi Baba warbe. Daidza baba mukomana. vanozoti vachita saizvo baba mukomana Ne baba vavo vasikana. Name. Hapana kuda undudzo secret yamukachengeta. Mwana ndiwani? Ndiwavo. Saka kwakaita baba wamwana handingati kuti mwana anga amboziva kuti kune zvakaita wandakabato Mune vana vangai? ine 5 Facebook nje. ndiyo iyi yavarikura iwo andikomboti zvoni mwana uyu ndakazotanga kumuti hasi wangu mushure moukandi wakatanga kuzvitaura ane gora angakwanisa kukuroya wakatanga kumuti hasi wako ane makore Kwangu ngai varu. Ndokuda imesi kuroi. amai nokuti ane gore akatanga ane gore ngavataure chokwadi zvakanyorwa kuofeya musi wakashedzwa ofeya kundofunga vamwe vaita zvisikuya kuda vakati dai ngatinyore taura vega baba Nguru. ofeya Asi mwana wangu zvichibva nehama dzake dzakanga dzandiudza vakatonyoresa hama yacho amai chinonza. kuti agundani ndo vakandiudza Akundane. muasisi wakadaro ndowakakudza Ndizvo. Mukadzi wako chimuda here? Mukuru. Muri kukorokoza imukwashanje. Munowirirana. Ndinoda kuti mukuona mwana wanyama wainaye uyu ane madhausi mwana wake nyepe kumakore ndinoda kuti zvinopera ani baba mune madhausi nemuzukuru waiti kasi mwana wenyu ane madhausi nemuzukuru wake nemwana kasi da kuti zvipere isu toda kuti mwana uyu aoneke kuti mwana uyu ndowavo munozvitenderera mozvitendera ndinoda kuti muende muti vatitenderera munoenda nekusarika nyaya yavo ripoti yacho kana yawe zvinoda suswaoehoziiti vanenge nekesi tiobata nyaya ipere zvakanaka mwana asununguka apatsirikana kozi mwana pati zvinoba wakaona mwana akukura akuna zozoti havasi baba vangu kunokwako vanotogara zvinisa amai vangu sada kuti vanhu ava vatange kuwirirana baba naamai nemwana toti mwana aite kuti ine test kana vari vanhu pirikozi angotoa 250. Kasi marizatsi enyu tinoada next dare zva 20 25 mese mune muripe kasi kana takwada tinoverenga zvipachena kuti vanhu paite rudumba nedambudziko izvo ukuzvida zvizvitu aidauti saka tinozviona tochibva unoenda nako wakaenda nawo nevamwe kwe timbesi marizasi anenge ako atoita dare marizasi toenda nawo 250 hani munokorokoza pamwe chete kana makorokoza bvisai mari ye 250 toda kuti zviitwe by next week inge maenda taurirana tikunyorera tsamba nestemba yamunotoka mupisoro anosvika nayo muchienda mese muri iwewe nemwana wako wemukomana nababa makadaro unomwe mwana une dhauti tikakamisa pane mumwe neemeni ndiye chete tikaanzwa kuna amai ndio vanogara nevanhu kwakutadza kuwirirana vanhu umwe mwana akambopinda munyaya idzi iye wani ndiyandotadzotoirana kuti inini pavanenge vachimudzinga kandinakiguna kuti baba wacho ndivavo ndakazvikapakuauza kuti uyu baba wake iwani nevese kana mati uyu asi wenyu vese kavasi
yekuti ndinyatsoziva kuti baba wacho ndiwani. Yapedza kusangana pa 25. Akaenda kuchikoro mwana. Chimudaiza isusu kudai chakuda mwana wangu. Kasi tunoziva next week.